Masquerade saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karikiptanka kukwepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchikwaga ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tawigira Nyaya, wadza Nyaya no serious. The accident, ya mukona pa picture yo ye Toyota Quantum yakaita head-on ne a truck head off Mure Zimbabwe. Accident yakaita comes on 14 November around 10 Maneru, 27 km per along Bulawayo Bridge Road, near Tandweni store. Paka fa Vanhu 22 Mure Zimbabwe, Vanhu 2 vakakuwara zviri kunzi Toyota Quantum mune Vanhu 21, then daft truck mune one passenger na driver Mure Zimbabwe norwadza Nyaya nosiririsa Mure Zimbabwe vakakuwara mavictims akakuwara muinjury mu accident vakaadmitwa ku United Bulawayo Group of Hospitals Mure Zimbabwe. Nyaya norwadza Nyaya nosirisa zeterapi yataura ichiti more details hachareleaswa after vapedza kuita investigations kuti chii exactly chakakonzera accident. Nyaya norwadza Nyaya nosirisa Mure Zimbabwe. Zeterapi yaencourage madrivers kuti kana achifamba paroad afambe zvakanaka, please don't overspeed Mure Zimbabwe. Ndonyaya tatakuigirai tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.